Hurumende yavaMnangagwa yofumurwa kuti yakashandisa 1.7 billion pakugadzira rodhi diki pamazuva eSADC. Kusangana zvekare kwataita panyaya version patinokupakurai nhau nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika munyika yenyu. Mumazuva mashoma adarika ayo pakaitwa musangano uyu weSADC wakakonzeresa zvinhu zvakawanda kwazvo, wakakonzeresa kusagadzikana munyika zvichisanganisira kusungwa kwaitwa vanhu vakawanda nekuvhundutsirwa kwevazhinji. Asi zvinhu izvozvo zvakaitika nekuda kwemusangano waida kuitwa uyu weSADC Summit. So pane maroads ari kunzi akagadzirwa 170 kilometers dziri kunzi dzakakwanisa kuspenda mari inokwana kuita 1.7 billion. Ndo mashoko atiri kutambira panapa. Minister of Transport ndiye atanga abuditsa nyaya iyoyo achifumura gure rese, achibuditsa mashoko iwayo anova mashoko avhundutsa ruzhinji rweZimbabwe kuti sei vanhu ava vasina tsitsi nemaresources kana kuti nemari yenyika ino, nekuti makilometers angange ari kutarisirwa nevanhu vanga vachitotarisira kuti mari iyoyo inokwanisa kugadzira zvekuma 2000 kilometers kana kutodarikira oro 1700 kilometers pamari iyoyo yese. Ndo makilometers ari kutarisirwa kunzi ndo akangodaro aikwanisa kupera ipapo. Zvisineiwo kuti vamwe vanhu vanosapota bato irori reZANU-PF vambotanga kubuda vachiedza kuda kumiririra vachida kurambira bato ravo kuti aiwa bato redu haringamboiti chinhu chakadaro, asi zvazongobuda pachena zvega nekuti zvaonekwa kuti vanga vachida kuedza kuda kunokavhira nepropaganda, kuda kuedza kuvharidzira zvinhu zvinenge zvichiitika. So chokwadi chazongobuda pachena kuti mari yese iyoyo yakashandiswa kugadzira marodhi chete. Ende tikatarisa pakunoitwa kumusangano iwoyo, zvakawanda zvinhu zvaiitwa munyika, zvakawanda zvinhu zvaigadzirwa munyika yeZimbabwe, kusanganisira pane miti imwe yakadyarwa ikazotanga kuonekwa yave kuoma miti iyoyo, vakutadza kuimaintaina, asi zvakazokonzeresa pressure yevanhu vaicomplaina vachipopota pamaplatforms akasiyana padande mutande nedzimwe nzvimbo dzesocial media, vachitaura kuti sei musina hanya nenyika, munonyebedzera kunge mune hanya asi iko zvino mashandisa mari hamuchade kumaintaina zvinhu izvi. Zvinova zvakazokonzeresa kuti vaya wane pressure yekuti vazotanga kumhanya vachidiridza miti iyo yainzi yakaoma. Asi pakudiridza ipapo vanhu vazhinji zvekare vakatanga kutaura kuti zvoni makatogadzira rimwe tenda kana tumwe mukana wekuti muzotanga kufamba muchidiridza miti, ko sei musina kugara makadyara irrigation? Zvinova izvo zviri chipa kuitira kuti hapasina munhu acharamba achingoya vachingodira miti iyoyo mvura. Miti inenge yakungogara iri evergreen nekuti mvura inenge yave kungowanika ichingodiridzika at any given time. Ndo imwe yenyaya zvekare yanga iri kubata vanhu vakawanda veZimbabwe, nekuti pari kunzi pamiti iyoyo panenge pakashandiswa mari yakawanda. Ende hurumende iyi iri kuvhundutsa vanhu the way yainoshandisa mari, the way yainospenda mari, the way yainoda zvinhu zvinoti dhurei apa nyika iri panguva yakaomba, panguva yekuchema, nekuti mari iko zvino yaakubudiswa ichitaura kunzi ndo yakagadziriswa rodhi iyoyo yaikonzera ruzha rwakawanda kunzi tiri kudevelopa nyika, tiri kugadzira nyika. Mari yacho iko zvinezvi ndo yakunyatsouvhundutsa vanhu kuti rodhi yacho inombori rodhi yakanyatsoita sei, maspaghetti roads here, yakanyanya kudii. Ende marodhi iwapo pari kunzi pari kunge pachionekwa nemaflyovers here kana kuti, nekuti mari iyoyo iri kunzi yakawandisa zvisingaite. Asi zvinhu izvi zvakaitwa mumazuva mashoma ayo vachiprepare kuda kunogadzirira kunoti vapinde musangano weSADC Summit. Ende takaona zvekare kune anoitwa mapresidential villas, maluxury villas akatotanga kugadzirwa, chinzi ari kugadzirwa mavisitors mapresident iwayo zvekare eSADC. But mavillas iwayo ainzi zvekare akatadza kumita target, kureva kuti anenge akagadzirwa, tingati akagadzirwa mahara panguva iyoyo zvaida kushandiswa, nekuti haana kuzokwanisa kubata target rekuti ange achishandiswa. Saka inotori mari zvekare yakatoenda ikoko ikanogadziriswa mavillas iwayo, but mavillas acho haana kuzenge achipera. Asi zvakakonzeresa futi mumwe mutauro kwekuti kosei
kukoshesa kuda kunogadzira zvinhu zvakaita semavillas izvozvo, nekuti vanomhanyira kugadzira mavillas muzvipatara kuri kunetsa kunzi muzvipatara hamuna mishonga. Mavillas iwayo vanhu vakatobvunza kuti ambori nebasa rechii, nekuti hatingafadzi vaenzika yenyu mhuri ichifa nenzara kana kuti iri panguva yakaoma ichitambura. Ndo imwe yenyaya zvekare yaitaurika ipapo ichinetsa, nekuti mavillas iwayo haana kupera, asi kumaternity theatres kuzvipatara hakuna. Maternity theatres ari kunetsa, haasi kuningirikana like paHarare hospital ukaenda maternity theatres ikoko unogona kuona 1 chete ndo inenge ichishanda, and maternity theatres aripo aya maviri yakavakwa panguva yekwana Smith, ndo pakavakwa around 1977 ndo pakavakwa maternity theatres iwayo ari 2. Saka 1 racho harishande, 1 ndo rinoshanda, asi zviri kukonzeresa matambudziko ekuti madzimai vachizvara vari kuzokundikana pakuzvara. Zviri kukonzeresa kuti pafe vakadzi vanosvika zvekuma 2500 vanhu vanenge vachifa vachirasikirwa neupenyu. Saka ndipo nyaya dzimwe dziri kukonzeresa hasha dzevanhu vagari macitizens ese emuZimbabwe kuti kosei hurumende iyi ichiita sei isina hanya nevanhu, asi painozonzi yashandisa mari iri kushandisa mari zvinhu izvi zvese zvichiri kungoita kunge luxury vachioverspenda. Nekuti tiri kutarisa panyaya yekunzi 1.7 billion, tikada kutarisa kuzvipatara kwacho maternity theatre ari kunzi 1 ndo inoshanda, imwe haishande, mamwe acho akaningirikana rakachipa zvekuti zveku around 37,000 inokwanisa kutovaka imwe maternity theatre room yakatonaka, vanhu vakakwanisa kunyatsobatsirikana zvakanaka pasina mamwe maproblems anenge achizosanganirwa nawo. But zvinhu zvakaita seizvozvo havaratidze kuita hanya nazvo zvakanyanya, nekuti vanenge vachingotaura zvimwewo zvavo zvangaitaura zuro ndizuro, vaitaura vachiti zvipatara zvavakuita zvave kunaka, asi zvipatara zvacho zvinooneka hapana chinonongedzereka kuti ichi ndicho chanaka, nekuti vakangotaura kuti zvipatara zvedu mapercentage acho atova padhuze kuti tinge tichipedza zvipatara izvozvo zvinge zvanaka. Asi vanhu vari kutaurawo vanoshanda ikoko nevamwe vachiti hatina zvipatara zvatakaona kunoku, hatizivi kuti vanenge vachitaura zvekupi, asi takazoona musi uno vachibuda vachicelebrata vachipemberera kuti kuairport vakaisa zvipatara zvakarongeka. Kuairport kune ningirikini zvipatara zvikoko zvine tundege and everything. Vanhu ndobva vati kosei imimi muchimhanyira zvinhu zveluxury, nekuti ndo paringodzokera nyaya kuti vanomhanyira zvinhu zveluxury, nekuti kuairport hakusiriko kunoenda kunorapirwa macitizens kana kuti vagari vemuZimbabwe avo vanenge vasangana nemaproblems, avo vari vanhu zvekare vanovavhotera ivo. Saka ndo nyaya imwe hombe iri kunetsa kuti vanhu ava vari kunyanyisa kugadzira maservices anobenefita vapfumi kunyanya kudarika varombo, asi varombo vari ivo vanonyanyisa kuvasapota zvakanyanya, nekuti tikatarisa vapfumi vazhinji vemuZimbabwe ndo vazhinji vasingakwanise kunge vachiwirirana nematongero anoita vanhu ivavo nyika, kana kuti maitiro anoita vanhu ivavo zvino. Ndo nyaya hombe iri kunetsa munyika yeZimbabwe iko zvino, nyaya dzekunzi hurumende iyi iri kushandisa mari zvakadarikidza, iri kushandisa mari zvekuoverspenda, asi chiri kuzobuda chihombe chinooneka hapana chinonyatsooneka chiri kuzobuda pamusoro pazvo, pamusoro pekunge vachinge vapedza kushandisa mari inenge yakawanda kudaro. Muri yeZimbabwe ndo nyaya dzatiri kusangana nadzo, dzatiri kuuya takakubatirai zvekare nhasi pachannel yenyu yenyaya version, patinokupakurirai nhau nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. So kana uchinge watanga kusvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema updates ezvimwe zvese zvinonga zvichiitika.